Alright, so first of all, munofana kuunderstanda kuti kana kukauya macommandos munyika achibva kune imwe nyika, on an official paper, what that is, it's a routine, it's a training, visit, it's a military, it's an intelligence exchange visit, etc. But on a closer look, kana ukazotaura nevari kuziva zviri kuitika, nekuti ava vauya vaenda kupi, vari kumabarracks ari kupi, so wobva waunderstanda kuti kwacho kwakabata Chiwenga, kwacho kune Chiwenga loyalty ndekupi, because I know memusinganyatso kuunderstanda kuti zvinhu zvechifamba sei. So muchiona Chiwenga paya paamire paya, muchiona Mnangagwa achivhunduka fire Chiwenga, although Chiwenga provoke Mnangagwa in all kinds of ways publicly, achiparidza zvana King Hezekiah, achizotaura zvana chichichi everything handid, achizotaura nyaya Lazarus. Don't forget nyaya Lazarus, because nyaya Lazarus was Chiwenga straight up asking the people to do things, hanzi itai zvinhu and then ndozopindira. Makainzwa nyaya yaLazarus handidi, don't forget that, but tikadzoka kunyaya yemacommandos, right? So kuuya kwemacommandos kwakauya, it is said this was signed by mabarracks ari kwaMutare, because kune mamwe emabarracks anozikamwa kuti ari loyal to Chiwenga. So pakauya macommandos aya, information yasvika panews desk kubva kuna comrade Gungunde vachitiudza kuti the guys went there and they are doing trainings there, and the trainings aya they didn't just come kuzokutraina aikurova vanhu nebhutsu kavana vatase ayo maya, pakushandiswa technology. So vakomana pari kunzi pane drones, mamwe high class chakadaro chokuti choflya chiri mudenga umomo, chorova kana kuti chechiri kana kuti 200 meters mudenga, handizodiwa uone kuti kune chino, but kanenge macamera systems ari very strong, kanenge anozuma and akangocontrol zvokwai unocontrola from a control room, because high quality drones yekuti anotoflya for kilometers by themselves, and iwe utori mucontrol room richirwa pasi, right? So mureZimbabwe, on the surface, remember, it's just the Zimbabwean military upgrading its equipment, it's just upgrading its intelligence, its knowledge base, and modernizing things, right? But the timing, mureZimbabwe, the timing, and also isusu tine connections kubva vari mukati vanenge vachiti analyzera zvinhu vachitiudza kuti mufana wangu super, udza vanhu vagara vari kuziya kuti izvi ndo zviri kuitika, handiti. So regai nditi rangu basi, regai ndiende kumberi. Hazi madrones chete ari kustadwa right now. So here is another thing chiri pa topic chiri kuitika ndechekuti, remember muZimbabwe takaripota isusu pamuzinda wevanhu, mostly that was, in fact, zvimwe zvinhu zvitakazviripota pafacebook, pa Inside Africa Network pafacebook, panapa the Mutapa Times paYouTube, handiti tichitaura about zvinhu zvakawanikwa kugokwe neintelligence, like it's like an alien thing, some alien technology, but we're not saying it's really alien, but it's alien because vakomana vakatadza kunzwisisa kuti what is that. So these guys also, the commandos, are checking on that and trying to figure out what it is using their maybe more superior intelligence. And so mureZimbabwe, patiri
right now ndoda timbotaura patiri senyika, titaure patakamira senyika. Zvapana zviri kunyangadza, but anyway, in zvaimundzi zvinoitika manje ndezvekudai so ndezvekuti panguva yakafanana neiyi anything can happen. It's about controlling the narrative. It's about controlling the atmosphere. Inini mhuri yezimbabwe ndokuudzai straight, it's about controlling the atmosphere. Anditi so first of all ndoda mbochidzosa ichi chinyaya chaholy 10. Muri kuona manje muri Zimbabwe mvana holy 10 every time panotaura Chiwenga faction through Comrade Geza, through now Comrade Knox Chivero, or panorongwa something that is politically intense 31 July, holy 10 kanopinzira drama somewhere, kanopinzira drama, kanogona kuuya kwa DJ Ola kotaura zvese zvisina nebasa rese, kagoti mukadzi ndasingatombomudi ndaida kuroora tariro, kagoita kastupid, anditi kagosvibisa zita. But it seems like it's part of, the narratives, buying people's attention, diverting people's attention. Now level iri rerep rakutaugwa panapa muri Zimbabwe makufanira kuandastenda kuti ukaona vakupinzira level rekuti holy 10 unoita drama kusvika paunzi wanzi warepa wazoenda kuhospital kuchinchi, muchaona kuti around 31 yamuri kutaura yei holy 10 anenge ari mukoti. Around 31 holy 10 anenge ari mukoti. Why? To divert people's attention. And then mchaona kana yapera nyaya yacho nongozongonzi he was the accuser, maybe wazo withdraw zvazonzi zvopera. And it because vakomana, they are controlling the atmosphere, they are busy controlling the people's attention because they know the people vane power rekutoti kana vakapindira vanozvichinja ne one day zvosura zvadodi zvachinja, mnangagwa ari rutso angowo munhu, and ne one day they know, so they use their money, they use the influencers, they use the people, and it control narratives. But now sezvamuri kuona kuti taakuvaonera, taakuziva ende tinoziva, so chakachaya ende muri kuto makatonzwa imimi, I don't know, vanenge vachiti kwanzi Chiwenga must say something. What something do you want him to say? Akatotaura panyaya yaLazarus paipa ndopandora tichidzokere mbijana, wakatotaura kuti people must do something so that we come and we protect the people, and now tinao maleaders vana Love Mo Maduku, vana Tendai Biti, vana Nelson Chamisa, vanachi, everybody is calling for 31 kuti munhu wese muZimbabwe practice your democratic right, your constitutional right to show the government your dissatisfaction by what they just did, taking your right away without your consent. And it's as simple as that. So thank you for watching. Peace.